kofini. Masamba aishuga yekupisira ndichazomwa kofini. Handina kana mayundi akadzingwa kusekondari. Kunenegwa dzokubhema nekuswera kundari. Tande kutizira Botswana muraini hanzi tinobe machongwe. Ini ndaiti huku dzomusango daimonyorora kwakati ngwe. Kabhoni mboma dzikandisvura pasi peshoka ipapa. Unzi takai kwere bhodha jamba ari mumapepa. Ndokukukugwa negumba ndonangwe nenikumba. So mucheka ndakafurigwa hanzi joni kuri nani. Matapi akandidzimira foni hanzi tsano kuno makokwanani. Kusina mai yakuendwe dhorobha rina nherera. Tongo iwe tongombeya nemunyama vakomana tongombeya. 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 Wafiki kana kupera ndiri joni ndokutotanga xenofobia. Ndokukuzhwa samatamba iri munzira kudzoka kwamairidziya. Ndokusvikirana neinterview yechigati basa randinofarira. Ndichiti ndariwana basa koneyo kumacha zvikashaya basa ndafoira. Kusaziva ziryi neruboshwe paraiti left ndopandakagumira. Kukupira chemba mumuriro wavo ndo zvandakadzingirwa. Landlord vaching'ara Wilbert denya rako rizere ugwa. Ndokunovakawo dzamatope dzimba kwaigara vamwe. Bhogo nebhiridhoza murambasvina ikati hatidi kuzviona kana kamwe. Zvimadhende ndokufushirwa kana kubuda nerimwe. Kumba ingonogara pamadiro kumakombo kuhwa rakati minda izere. Vakeke mapango zvitsiga ndagobora zvizere. Hurumende ikati vokungozvigadzika fambai kuipa zvichigere. Tongo iwe tongombeya nemunyama vakomana tongombeya. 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 Wakana wakupa chironda kamudzimunenge wati nhunzi dzisvushure newe. Sekuru sabhuku kwachiyadza ndokupa munda wokugara. Gare ngoda ndokudhubuka vemugodhi vakati tsvakai kumwe kokugara. Nehasha ndikatizira masvingo kwachivi. Sachimbetu sei kudisa panguva yakaoma ndakapara chipi chivi. Munguva yokunaya dhamu tokwe mukosi ndokufushira dzimba. Zvikandidzipa asi moyo uchipembera kunyukurwa nechikopokopo. Ndokunogara mumhenderekedzo yomugwagwa weHarare. Mandakazodzingwa unzi mugwagwa wovandudzwa kunobuda masvingo. Tande chimanimani kure kusina kunondininyongora ani nani. Mvura ndokuputika seshupa naidai kutaura kuno sechingwa ndigere mumapepa. Vashe vari kutodya marasha unzi ndigere mumuvhuro bwemombe. Ndotya kuvakira nomusango madzibaba vangati isoweravo. Tongo iwe tongombeya nemunyama vakomana tongombeya. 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 Namoyo namouri tongombeya. Kungombeya Tongo iwe tongombeya. Namoyo namouri kungombeya vakomana kungombeya. Yangu nhamo urimbo inomira neni. Ndinoiona chero ndakamira pamira.
hama dzangu, paya paunoti uri murufuse uri kutamba chamutava nhava kune vatori mudambudziko rinodarika rako.